I think munhu anoziva kuti aiwa mukaona zingizo Tshabangu aiwa anozvindi interim secretary general weCitizen Coalition for Change anokola for a meeting masvingo yose achiti avo vakomana vaitisangana avo vanhu vakaona kuti aiwa wakasangana neisi shoko achiona vanhu vari less than 35 vachatenda isi meeting. Pana heated debate aiwa inosimuka mubato irori rake function yeCitizen Coalition for Change. Chinapinda masvika mabuda nyuka pana kuti subscribe or like or turn on the bell like timida pachinji redio mabuda nyuka vachiti heated discussions also took place regarding the CCC leadership, but they seized the opportunity to denounce several prominent figures within the party, including President Washington, Vice President Lynette Karenyikore, Yepimo Bondo Chidziva, Kauton Wende, Jacob Marie Garivume, and Custom Mateo, among others. He accused them of undermining Tshabangu's leadership and attempting to benefit from political funds without contributing to the struggle. But Zafeda asserted that Tshabangu, who has faced numerous challenges, has taken the CCC from President Chamisa. He said that Tshabangu is a legitimate candidate for the presidency of CCC at upcoming Congress. This declaration indicates a deepening rift within the party as factions vie for control and influence. Thomas Kwambala talk upon this guy not badza watukuona ave achikonde machiti ave the movie ationa zingizo Tshabangu achifaya vakomana vana Washington vana Ngarivume vese vaya vari kuti aiwa this move rakashata noda kuti zingizo Tshabangu aingoda kuti asakanganisiwa pamapolitical funds akawana ashaya munhu anomura audit kana munhu anomuti aiwa toda kuona kuti mari irikufamba sei kana kuti angatijetese mari iyi. Zvatakuona kuti aiwa kwava neheated debate kwasajiwa rinopisa zuva ranezvero. Tinoona zingizo Tshabangu anouya achinzi aiwa pacongress yavari kuda kuita vakomana ava ari kunzi aiwa is a presidential candidate. Zvatakuona kuti zingizo Tshabangu akuda kuchi override mapowers manje ochibva tora CCC iya ochiita yake. Tudze mafikiro imbi na comment section medu amsawana subscribe or like turn on the bell icon.